basara ndapiwa na Jesu, rekutaka warasika, kuti batoke mumba ya Jehova, mutoro Jesu andipa. Tichapara zake, kwese munika, Jesu kwese achini tungamira, umagarilenika, ndino bimba na Jesu Kristu wamo. Apo simbara ngurada kupera, basarisa tirapera, dichakumbira kuti andibate, disime ndimufambire, dichapara zake, kwese munika, Jesu kwese achini tungamira, umagarilenika, ndino bimba na Jesu Kristu wamo. Asindikafa asati auya, basarake karifambe, ndino namata kutinga nifire, adibira Jesu Kristu. Dichapara zake, kwese munika, Jesu kwese achini tungamira, umagarilenika, ndino bimba na Jesu Kristu wamo. Dichapara zake, kwese munika, Jesu kwese achini tungamira, umagarilenika, ndino bimba na Jesu Kristu wamo. Dichapara zake, kwese munika, Jesu kwese achini tungamira, umagarilenika, ndino bimba na Jesu Kristu wamo. Dichapara zake, kwese munika, Jesu kwese achini tungamira, umagarilenika, ndino bimba na Jesu Kristu wamo. Toda kumuchingamidzai mose pachirongwa Family Matters mukati mezuva ranhasi. Mwari dai angakukomborerai nekukuitirai zvakanaka nekuteerera kwamuri kuita chirongwa ichi. Vazhinji tiri kusangana navo mukufamba umu, machechi akasiyana siyana. Vazhinji vanotinyorera nwadi dzepamudande mutande vachikomenda about this program. Mwari dai angakuitirai zvakanaka about those encouragements dzamuri kutipa nemazano amuri kutipawo zvakare nedzimwe nyaya dzamuri kutipa kuti iko apa makambopatarisawo here. Asi apa dai mamagadzirisa. We love that feedback. Inoita kuti iko program ino irambe yakasimba, ikwenye panovava chaipo chaipo. Mukati mezuva ranhasi tachida kuti musangane wadare tisati taita zvinhu zvakawanda totangira kuno. Makadi amanisha Mwari ndinoitwa Maijaricho. Thank you so much. Yes, next. Tinokukwasai nekukuchingamidzai kuchirongwa Family Matters. Zita rangu Amai Chinengo. Thank you so much. Yes. Makadini wateereri nevatariri, zita rangu ndonzi Euda Nyamasana. Thank you. Makadi wadiwa vateereri nevatariri ndinonzi Rotina Mafume Msara. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Ndoda kuchingamidzawo mukoma wangu, mukoma Mudhari,
vari kuamerica nemhuri yavo. Vakanyora vachiyemura zvikuru imwe hurukuro yatakaita mazuva mashoma changopfuura tichitaura nezvesex education in the home. Vachiti pane zvavakabata zvakavaitira zvakanaka chose, munhu ane uchenjeri zvikuru. Vari gono zvakare. Toda kuvachingamidza, ndo vamwe vevanhu vanotikuza kuti nyaya dzedu dzifambe zvakanaka padare rino. Saka toda kuvachingamidza kudunhu reMichigan kwavari uko nekunana Indiana nedzimwe nzvimbo dzakadaro. Tinotenda chose. We are so happy kana muchicommunicate kwatiri kuti where are you watching Family Matters from. Mwari dai angakukomborerai akuitirai zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi gono iyi nyaya ingaitaurwe. Inini zvenyaya dzinopisa dzichipisa dzoregera kuunzwa paFamily Matters. Hazvina kunaka. Tiriti sere. Nhasi tanga tichida kuti tikurukure nenyaya yebarika. Barika. Mawene inopisa. Ndo yatachida kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Because vazhinji vari kune vanhu vakawanda vari mubarika. Rimwe racho rakatogarirwa pasi rikaratidzwa mhuri. Ndo barika riripo iri. Rimwe racho riripo asi mhuri haizvizivi, asi zvinozikanwa nemukadzi kuti iko baba ava, kana zvozikanwa nemurume kuti mai ava. Rimwe racho riripo asi harizikanwi. Saka mabarika atoripo ari kuraramwa nevanhu. Saka tachida kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi, nekuda kwekuti zvine mabatiro, chipanera chacho chinonoruma pamhuri. Saka isusu takati iko kana zvakungonobata mhuri chete paFamily Matters tinototaura nezvazvo kunyange iwe usingadi. Handii ndizvo here? Saka tachida kutaura nezvebarika mukati mezuva ranhasi. Imbonyatsotibatsirai kuti iko chinoyatsonzi barika chimbori chinyi chaizvo. Zvakare zviri kuraramika here? Ndamboda kungoti tsvaru ndanga ndichida kupa vapondi hasha. Ndachida kukupai hasha kunonzi kuchoka injini. Handiti muri kuona nayo cheripo. Saka ngatinyatsobatsira naye. Nhasi hatidi munhu anokasika kugumbuka. Aiwa. Nyaya iyi haidi wagumbuka. Tizere inoda kutaurwa takateramira tozvibata. Handii ndizvo here? Mwari achitikomborei achitiitira zvakanaka. Now let's define. Ngatikurei kuti vanhu vazive kuti toda kutaura nezvechii. Chiiko chaizvo chinombonyatsonzi barika. Regai ndivhura hangu musangano. Tinonzi barika maybe tichiona zvatinoona netsvakurudzo. Tingati irelationship kana kuti a marital relationship inoinvolva vanhu vakawanda. Sekuti baba vanogona kunge vaine madzimai akawanda. Iyoyo pachirungu inonzi polygyny. Saka polygamy pachirungu inouya in several forms. Sekutaura kwandaita kuti iri kusanganisa vanhu, maybe mudzimai ano varume vakadi vakawanda, inonzi polyandry. Yekuti mudzimai ano varume kana kuti, saka actually it comes in three forms. Yekutanga ndeyekuti baba vane madzimai akawanda, ndoyatiri kuti polygyny. Then yekuti amai vane varume vakadi vakawanda, ndo pachirungu inonzi polyandry. Then kozoti imwe is not very common, but yekuti murume ari married nemadzimai akawanda. Kuti madzimai ndiye akatoroora murume, is not very common, but vanoiti polygyandry. Pachirungu is there but not very common. Saka actually, in our traditional setting kune rimwe barika rekutiko rinotori sanctioned. Rinenge richitozikanwa pakatobvisirwa pfuma and all those things. Ndo iri most common. And iri most common ndekuti especially murume ana vakadzi vakadini vakawanda, inotorecognizwa even nemamwe machurches. But you will notice that in modern day, with the coming in of churches especially, church ndobva yauya inoparidza kuti barika rakadi rakashata. So what people have done, wakabva watiza the traditional formal barika, then ndobva waenda kunoita barika but in the name of my small house. Saka basically the core issue ndekuti
pane mapartners akawanda ari kuda nemunhu mumwe chete. Okay. Alright. Yeah, patsemurwa huni tiritese. Yes. Pane umwe ane imwe ego yaruda kutaura nayo. I think mukwasha wangu aita a nice job, and achidangowedzerawo kuti barika munhu anogona kufunga kuti kana achidana nevasikana vakawanda ane barika kana kuti achidana nevakomana vakawanda ane barika, but barika ndinoona sekuti it's a marital relationship zvataurwa nemukwasha wangu inotungamirira kusangana kwevanhu vari pabonde kwakawanda. Toti munhu wemukadzi ane vanhu vakawanda vaanosangana navo pabonde, whether it's formal or it's not, it's a form of barika. Saka munhu wana ari kuchuza either murume kana kuti mukadzi kuita vanhu vakawanda of the opposite sex muupenyu hwake vaanoti ava vadiwa vangu, ndaura tinoti barika. Okay. Thank you so much. Maita henyu Mai Musara, do you have anything to say? Yes, ngatibatsirane. Barika kuparika. Oh, okay. So kuparika kunogona kuti kuturika handiti. Alright. Unenge wakaturika zvinhu zvakadini Zvakawanda. Saka kunzi une barika kureva kuti wakaturikawo vakadzi vakadii kana varume vakadini vakawanda pauri, une musengwa wakatakura. Saka wakatakura zvinhu zvakati wandei. Saka une barika it means takaisa chimwe tikaisa chimwe chakaenga neapa, tikakuturika chimwe chiri kurembera neapa, chimwe chiri kuya nepahuro, waita choice yekudini yekutakura zvinhu zviri more than one. Akaparika ane vakadzi vakadii vakawanda. Especially kunoku hedu kuZimbabwe vakadzi barika rinotaurwa in the context yekuti murume ane madzimai akadini akawanda, ende barika rinowanikwa kutraditional, rinowanikwa zvakare kupi nai kuchechi. Kuti kune machechi anotobvumidza kuti ngapave nebarika, kune the traditional way yekuti aiwa isusu tinotobvuma kuti ngative nechinai nemadzimai, ngatiparikei madzimai akadii akawanda zvichinda zvakadaro. Saka ndingangoti ndokungopatsanura, asi vadare vavaipatsanura zvakanaka. Thank you for that. Yes. Chiremba mune ramuri kuda kuti tsvoti here apa tichikura chivanzi. Ndofunga sekutaurwa kwazvaita ndingangode kungodudzira mashoko aya nekuti maybe anyatsa kuita mutsindo munzeve dzedu, nekuti tiri kutaura muchirungu ipolygamy, handiti mazwi ari kubva mugiriki achizoshandiswa sekunge chirungu. Polus meaning many. Then gamos is marriage. Saka kanzi polygamy zirura kuti many marriages. Saka paita kuwanana kwakawanda. Pano vanhu vabhizi newanano apa. Paita busy, line busy. Nechi newanano. Muri kupaona. So ndo inonzi polygamy. Saka polyandry, polus tatotaura kare kuti it's many. Andros is husband. Saka polyandry mudzimai akuita varume vakawanda. Polus gune is wife. Saka polus gune, that means pane madzimai akawanda. Saka as forms of polygamy. Saka polygamy ndoza umbrella, then yochita mapazi atiri kutaura polyandry nepolygyny, and it ndizvozvo. And then kunogona kuita concurrent polygamy, kunogona kuitawo zvakati serial or consecutive. Alright. Saka muchaona kuti zvakanyanya kudzamira kuno kuAfrica nemu Middle East, especially kune maArab. Polygamy ndo izwi riri pamusoro, tochiti polygyny, toti polyandry, handiti. And then zinogona kusiyaniswawo zvakare netime iri kuitika the many marriages, kuti zviri kuitika panguva imwe chete here, kana kuti pari kuti pakaita marriage yopunzika poitwa imwe, yopunzika poitwa imwe. Saka iyoyo
vamwe vanoiti its consecutive kana kuti serial polygamy because the fact ndeyekuti mamarriages aripo akawanda kunyange asiri concurrent. Saka muno muAfrica nemukumiddle east chinonyanya kubata zvikuru kune vamwe zvavo like kunana United States although I think at law kuUnited States hazvitenderwi kuita polygamy. Saka kune vamwe ndo zvakanyanya especially muno muAfrica nemumiddle east. Asi kune dzimwe nyika dziri kumadokero inonyanya kuwanika ndeyekuti paita muchato woparara koitwa mumwe woparara koitwa mumwe woparara. Saka at the end of the day it's a form of polygamy also in a way yekuti the marriages are many pamunhu one but over time not at the same time. All right. Thank you so much. Maita yenyu maybe nachida kuti tifambire mberi tichitiko mutemo wenyika unomboti kudiniko panyaya iyi? Mutemo wenyika kutiko ndine hangu but paita jakuchichi ndapinda busy nekuroora mutemo wenyika muno muZimbabwe muno because zvinongo zvinzwa zvitaurwa nechekure but mboyezotibatsirai advocate kunyasopajekesa ikanda ichiedza apa tinzwe kuti zvakamira sei. What does the law say? Yes. Panyaya yemuchato apa tichitaura topic yatinayo yebarika pane hurukuro yakati rebei especially in the context yeMarriages Act yatanayo izvezvi. Asi ndichangoti batei pane mamarriages akasiyana. Kune inonzi civil marriage iri monogamous. Saka zvainoreva ndezvekuti hazvitotenderwi pamutemo kuti kana uine certificate iroro uedze kurora mumwe mudzimai. Saka kana ukatoziya kuti pane chakadaro chaitika panogona kutoita macriminal charges kana ukaziva kuti pane kudanana kwaakuitika chero vasati varorana zvavo nekuti uri mumonogamous relationship you can sue for damages. Saka that one is specifically monogamous. Then koita inonzi unregistered neregistered customary law union. Chakangosiyana paiwayo ari maviri ndechekuti mapiwa certificate here asi ndiyo michato yatinoita pachivanhu chedu inorecognizwa pamutemo and iyoyo iri potentially polygamous. Zvazvinoreva ndezvekuti inotenderwa kuti munhu arora mudzimai arore madzimai akawanda pamutemo chaipo. Pacertificate rake panotonyorwa mazita emadzimai ese aita sei aarorwa zvichitenderwa chero zvisiri registered asi anotenderwa zvakare kuita izvozvo achishandisa macustomary formalities aripo. Saka in terms of our culture and in terms of our law polygamy inotenderwa. Inongonzi haitenderwi chete kana uine certificate recivil marriage ratataura. Asi zvekare pane inonzi civil partnership. Civil partnership iyi haizi marriage hairecognizwe pamutemo during its subsistence. Inozorecognizwa padissolution. Saka padissolution apa inorecognizwa kuti zvinhu zvisheyiwe munhu uyu zvaakaitawo nemurume uyu akubvumidzwa kuti atorewo zvakewo zvakakontributa zvemukadzi wake chaiye zvichisiwa kana kuti kana ari mudzimai ane civil partnership murume wakaita zvinhu naye ikoko akutenderwa kusplita zvinhu izvozvo. Saka pamutemo chaipo unonzi haurecognizwe during its subsistence. Ukatozvibata kuti kune munhu ari kuita zvinhu zvakadaro muine certificate recivil marriage you can sue that individual nekuti relationship yavo haizi recognized. Asi zvekare isiri recognized kudaro kuvapo kwayo kwatocreata a polygamous relationship. Inogona kunge isiri formal zvayo inogona kunge isiri yekuti mutemo unototi zviri correct but on the ground practically zviri kutoreva kuti baba ava vatone dzimba mbiri affection yavo yatosplit between different individuals. So the implications yekuva necivil partnership yakangofanana nekuva recognized polygamous relationship. Implications acho financially, emotionally, kumhuri nechi yakangofanana chero edu pamutemo chiti aiwa tinogona kuzokutandanisai asi practically zvichitoitika within our society it means kuti patone polygamous relationship.
saka civil partnership une uyo mvana iyo kumfa kose yawaisa pachipfuwa chako mafambidzana handiti ndizvene mutemo hausi kuzviona kunyange zviri kuitika pamuri kudanana asi musi wamunoti umwe kwake umwe kwake mutemo wasvika manje otiko maishandei maamuitei pane zvinhu zvakaunganidzwa here and all that mogowana handiti ndizvene. I thank you for that clarification. Tichira kuti tibatsirane kuti iko zvimwe zvinhu zvinoita kunge zvakatsunzunwa pane pamwe panozovhura mutemo maziso handiti muri kuona minocheripo ndo zvazvitori ameno kuti kuGlendale kune munhu wenyu kuya nekuchikanga umwe ari kuMichigan uya muchionana muchiita semuchisangana maybe mai havazvizive and all that zvese izvozvizvi pakuzoti iko umwe kwake nedzimwe nzira mutemo unosvika kubvunzai according to our law handiti ndizvere pane zvaungana here handiti ndizvere ngazvipatsanurwe feli handiti ndizvere saka thank you for that clarification. Ko seiko vanhu vachimbonyatsoita barika chaizvo mwayazotibatsirei kuti ndimunokwira mazupuko vanenge vachiti kudii panyaya yebarika handiti muri kuona kuratidzwa nemweya here ruchive chinyi chaizvo chinoita kuti iko munhu azonyatsoti iko inini ndatone 2 tiritizere kana kuti 14 tiritizere ngatibatsirane. What can be some of the thank you senyoro. Ndichataura zviviri ndosirawo vamwe. Chekutanga chandinoona in some families it's a norm, it's a family norm. Unotunza shinzi kwa gono kana uchiri nemukadzi wana usati watanga zvino unoda kutoendeswa kuDNA kuonekwa kuti uri wegono chaiye here kana kuti hausi. Saka in most cases it's a family norm kuti mwana at 19 anenge akutonzi anonoka kuroora aroora at 19 at 21 vakutotarisira kumwe muroora paanozosvika 30 something ane vakadzi vake 10 ende kazhinji mafamilies wavo ndo yekuti barika rachinenge rakadesignwa in a way yekuti murume hashandi vakadzi 10 ndo vanoshanda. Nekwatakambogara napastor nekuda kwebasa vamwe vakadzi vaive veimwe sangano rekuiwo machechi edu ekuAfrica asinganyanya kuverenga shoko vaive about 13 vaiti farara pamission pataigara so anosakura apa anodii vaizoti kana vakuenda zuva raakurereka vainzi vachiti tombomanyira kunobikira baba uya ashandira tumatemba uya ashandira paketi yenyama uya ashandira chii basa ravo drive yavo ndeyekuda unobikira baba zvinonaka saka vanotosirwa ndiro 10 ongojoborawo that's the make. Saka muchiona kuti zvine kaku zvinotsamwisa ndibate ndisati ndatsamwa. Alright, saka ndoda kuedza kuti sometimes it's a family norm, then zvimwe zvacho it's because of religious beliefs dzekuti karabhauma kakuti vanyatsogara pachigaro cheukuru hwechechi vanofanira kunge madzimai umwe anovafena umwe anovapfugamira achipa mvura achivamwisa umwe anovapukuta dikita umwe achimasaja achidaro. Saka muchaona kuti ndo zvimwe zvezvikonzero zvinoita kuti munhu mukuru then paruchira pamapfuura napo apa pane kakusagutsikana kanowanika muupenyu hwevanhurume vazhinji kana kupedzisira munhu ane barika whether riri formal or risiri. Tine vamwe vane maparika ari established but asingazikanwe nevanhu 6 o'clock anenge ari pamba everyday but mumahours ake 8 ekubasa anongosiya bhachi rakarembera pacheya nekabhodhoro kekoko kesvutugadzike kana kekuratidza kunge aripo padhuze atombomanya kunoona kuti barika iri neriri. Saka zvirimo ndo 5 o'clock apamba zvake 20 years in marriage usingaziva kuti muri 10 pamunhu okay. Alright, thank you so much. Chikonzero chandiri kuda vedwe ndiritezera chii chinombonyatsonzi iko shuwa vanhu vanotaura chinyi mumatare muri kupuwa chikonzero chei kuti sei munhu azotora mudzimai wechipiri wechitatu wechina handindi nyati nachinatiko in our culture traditionally chimwe chinotokonzera it was
chaitokonzera barika especially uchitarisa economy yedu yanga iri agro based, yanga iri manual. Saka kutoita barika kwaicontributa pakulabor. Saka yanga iri nyaya yekuti ko baba vakaita madzimai akawanda vanozvara vana vakawanda. Saka inodzoka futi kunyaya yanga ichitaurwa namai Chinengo kuti ko inenge iri issue yekuti pamba pawande labor. And that comes with status as well. Exactly, social status. Culturally it comes with status. Kana madzimai akawanda uine vana vakawanda uri murume chaiye. So you can then even wealth yako inotarisirwa kuti iwedzere. Saka that's one reason. Then the other reason, maybe inogona kuti endesa ku context yasara in the Bible. Paitika issues around infertility. Yekuti maybe paita marriage pashaikwa mwana. Saka infertility yobereka infidelity. Potonzi pakutoya mainini wanotoita mwana. So I think for me those are the two main issues around culture, then issues the fertility. All right. Thank you so much. Saka ndanzwa pachimenshonwa nyaya yekuti iko chitendero chinogona kunge chichingotarisirawo mambotaura kuti Rabhauma kuti aitewo mutsindo achisvika. Handiti muri kuona Pastor panenge paine madzimai ari kuhiriridzawo netutseketsa twake tiri ku in other words tiri kuti iko zvimwe zvinogona kukonzerwa nezvinongogamuchirika nezvinotarisirwa ine religious setup. Handiti muri kuona yakadaro yekuti iko ndirabhauma sekutaura kwamambotaura kuti iko zvityise zvidzikame zviite mutsindo anenge akakomberedzwawo nematseketsa ake achinenhaira aripo. Handiti muri kuona. Saka ndiri kuona sekuti iko religion itorine a part to play because iri kushepa pfungwa dzevanhu kuti this is acceptable, this is honorable. Handiti muri kuona. Yes, thank you so much. Tiri pakuti iko zvinowanzokonzerwa, what is it that causes that? Handiti ndizvo here? Yes, thank you so much. You had something to say, Advocate. Ndingangoti zvimwe zvezvinhu zvinokonzera barika. Chekutanga ndeche manorms aya atambotaura, cultural background. You'll find kuti kare madzimai nevana vaisaverengwa sevanhu. Vaiverengwa sezvinhu. Yes, they were regarded as property. Saka kureva kuti ukaita madzimai akawanda, you are considered as rich. Zvaitonzi kana zvichitariswa kunzi baba nhingi ndeva zvainzi vane mombe ngani, vane mbudzi ngani, vane madzimai mangani, vane vana vangani. Tobva tati havakapfuma zvechokwadi. So that has trickled into our current setup. Zvekuti munhu munoona kuti vazhinji vanoti murume kana uchida kuona kuti akavimbika zveshuwa here mupe mari. Nekuti iye paanoita mari haasati agutsikana kuti ndaane mari kusvika aita mumwe mudzimai. Ochitanga kuzobhilivhawo naiye kuti mari ndinayo zveshuwa nekuti ndiri kukwanisa kumaneja dzimba 2 dzimba 3 and zvese zviri kufamba zvakanaka. Saka that perception is still there subconsciously within our society. And then chimwe chinoitisa barika inyaya yepoor conflict resolution. Kuti kune vanhu vasingagoni kugadzirisa nyaya dzavo zvakanaka, anoda zvinhu zvichanakidza. Saka anoti asvika pano pana mai Chinengo vachiri kuwirirana zvichiri kunakidza zvichitsva, panozoita conflict pane kuti adhile nayo namai Chinengo atiza aenda pana mai Musara akutandanisana namai Musara. Mai Chinengo vaya vachiriko kubackground kwana mai Musara zvanetsana futi ikoko abva futi aenda pane uyu. So sometimes barika racho rinogona kusaita formal but ato engaged in many romantic relationships nevanhu nemapartners akasiyana because ane poor conflict resolution. Enzimwe nguva ndo panozouya consecutive polygamy yanga ichambotaurwa kunzi pamwe panogona kutoita divorce kuti asiya uyu nhasi vadivorsa aenda pane mumwe vati gare vese
pazvakuita sezvakunetsa adivorsa. So poor conflict resolution ndo chimwe chezvinhu chinokonzeresa barika. Kuti iko munhu azongorekana aroora kana kuroorwa nemunhu wake asina kutomboplana kugara naye. Exactly. Handiti masvibiro. Tora naimwende. Ozoti ndinoda kunyatsotsvaga wangu chaiye vatotu. Kana kuti anga atori naye. Wake chaiye anga atori nani? Anga atori naye. Azosvibiro. Wosvibirwa neuyu. And wongoita upenyu hwekuti munozviziva kuti nini munhu ukawo dare ndo rakandipa munhu handiti mukona. Saka munhu utsvaga mafantasies outside that formal relationship itoripo ritori barika ende vazhinji vari kurarama mazviri. What can be other reasons? Yes, ma'am, Sarah. Migration chaiyo. All right. Either from rural to urban, urban to rural, or even outside of the country. Kuti munhu anogona kusvika mazuva ano arikuenda UK as a reference. Munhu anogona kuenda ku-UK asvika ikoko odoona umwe chigagaikwa ototi nacho vakutogara vari family. But kunoku kune family yakapromiswa kuzotevera yasarawo iri yakamirira. Ikunonzi mapepa asati zvinonetsa izvi zviri kuramba munhu oteti wagara ndichauya kouya kana kungouya kutauni chaiko. Munhu aingoti achisvika mudhorobha muno marway apenyerwa nemagetsi atobahwa muviri wose akutomhanya neumwe. Saka iyoyo issue ye-migration, it can also lead to polygamous relationships. Munhu atova I think modern day polygamy yekuti inenge ingori civil partnership iyo iri kutaurwa forever. Asi vanhu vari kutodinai vari kutomhanyidzana vakutoita live-in vakutotenga maproperties vakutodi. So I think our men now reconstructed polygamy. Havasi kutoda kutoiformalize. They are very much okay with the setup civil partnership. Just recently ndopa yakubenefitawo mudzimai. But you would see kuti kudhara all benefits were going back. All benefits are going back to the men. Saka zvazvine maadvantages akadinai akanyanya. Only now ndopa akutozobenefitawo munhukadzi anenge ari mucivil partnership, which makes it a bit complicated these days. But polygamous relationships akaitwa modified kuita suit the modern men. Ari kuda vakadzi 2 kana 3 asi asiri kuda kuti zvizikanwe. All right. Okay. No, I see your point. Yes. Yes. Gono, you have something to say? Please. That's right. The first time atinoona polygamy ichimentioned on Bible, and Genesis chapter 4, verse 23. Rameki akati kuvakadzi vake Adha naZira, inzwai izwi rangu imi vakadzi vaRameki. Saka ndo patinotanga kuda kunzwikwa kati rake baba kutoda kutomira kunzwika aRameki afamba naye vakadzi vaRameki imi vakadzi vaRameki iye ari kutaura zvakaoma. Ende mukaona kubva ipapa paimi vakadzi vaRameki nanhasi tine dambudziko iroro. Varume vari pabarika idi vanoomesera madzimai avo. Vase vanofanira kunamata mambo. And they started to worship that guy. Mhanya nekuda aisa mashitsi anonhuhwera anodene kuti kuda kusmall house kune kwaisiwawo mashitsi ane goridhe mukati here. Amen. Ada kumira azora ichada ukuyo small house iri kumira kuti maiguru vari because in most instances maiguru mainini vanenge vachiziva kuti kunani kuna mai pamwe maiguruwo mazivano infact vakutongozivana vanhu vakuzivana. Saka the competition is stiff. To want to please imi vakadzi vaRameki yakatotangaplease iyoyo imi vakadzi vaRameki. Saka ndo vanoshinashina vachishinashina uyu Rameki akagara zvake achidzisirwa maslippers achikandirwa nyama achiberekwa kubva kubathroom
kuita sekuti pane zvinoshamisa zviri Ngatimtsvake Rameki vakadhiwa Rameki chitendeka tichibva pano Rameki ongoyo tochibaba ngaitisiye matambo ngaitisiye tingaizvenyu mberi pastor yapota neno no dzinonzwa chirafi musafunge kuti dzakavhara dzinonzwa. Thank you for that very beautiful nikirikiri. I think that side. Yes. That's right. Yeah. Aradu humurwa. So hatinyatsokupiwa context but zvinongoratidza kuti raini racho razviri kubva nazvo ilaini raCain. Ndokuraini racho because papaita malaini mairi manje apo raAbhero rakaperera pana Abhero kwakazoya Seth. Asi zvakazobva nekuraini raCain. Saka paine ndokwazviri kubva nako ranga riri raini rengondongondo irori ndokwazviri kutanga kutaurwa nezvazvo. Asi kana tichitarisa mubhaibheri chimwe chezvikonzero chepoligami semuenzaniso kune vanhu vakaita sana Solomon, tambonzwa zvana Abraham nana Sara, zvanga zvine chekuita I think zvinobatana futi the cultural motivation in our African culture kune zveumambo. Okay. Kune zveumambo pakuti Solomon anga ine madzimai akawanda kwete kuti out of love no but out of political alliances. Kuti ati okay Egypt ndaamukwasha wenyu otora mukunda waFaro otora. That's how Solomon ended up with so many. Most of them is for political reasons for in Solomon's case. Saka mchaona kuti kunyangwe nekuti in pre-colonial Africa this leadership yange organized around kingship and chieftainships and so on. Saka vanhu vaikwanisa kutogadzira ukama wakadaro kuti takatora kumaungwe kana kumaungwe wakatora kumakaranga tiri vakwasha venyu zvaita kuti vanhu vagarisane kuti zvino kana mukada kusumudza hondo muri unorwisa vakwasha zvinoite ngaitaurwe nyaya yacho chii chanyanyonetsa. Saka vainenge vaita vaine that hatirwe nevazukuru vedu. Saka vaita kakurorerana ikakako kaigadzirisa ukama. And then kune vamwewo vanoti nekuda the demographic situation in the world. Saka imwe yepfungwa dzinouya nevamwe panyaya yepoligamy ndeyekuti kune vanhu vane pfungwa yekuti mupasi rino iri madzimai akawandisa varume vari vashoma. Saka kochita varume vanoti isusu tiripo kutoti tibatsirane nehanzvadzi dzedu idzi. Saka anenge ari kuti kana makanditarisa polygamy handi kuti ndiruda madzimai akawanda asi inzira yekuinshuwa kuti mudzimai yese awe nemurume. However kana tichitarisa world statistics nezvinobuda mutsvakurudzo madzimai atori mashoma pane varume vakawanda. Asi kana tichiuya muno muZimbabwe sekusiyana kwazvinoita nyika nenyika muZimbabwe zvakasiyana the world statistics yekuti at a global level tiri kuti tine more men than women, but in Zimbabwe it's more women than men. Okay, so that argument I think it essentially falls out. Argument iyoyo it essentially falls out. So ndozvimwe zvezvikonzero zvinoitwa nevamwe kuti vati ndokusaka tichienda nenzira iyi, but ndofunga kuti element yeruchiva I think ine rupande rwakati simbei neelement yechitendero zvakaita semuenzaniso kana uchitarisa muno muAfrica, North Africa neMiddle East kwakabata chitendero cheIslam and then ma-African indigenous churches akati kuti kwete ese ma-African indigenous churches akati kuti muri muno muZimbabwe inyaya inokurudzirwa zvakare. Yes, yakasimba zvakadaro. And then maybe one more reason, maybe historically why pada zvanga zvakasimba zvakadaro inogona kunge yenge iri nyaya yekuti death rates were very high. It could have been an issue of an existential issue panguva iyoyo.
nekuti birth rates and death rates were fluctuating at very high levels. High birth rate and high death rate. So maybe as a way of trying to ensure that the population survives, zvinenge zvinogona kunge zvine chazvaiitawo zvakare kuti pave ne high birth rates in that way dzaiuya through polygamy. Also kuwedzera ipapo pane nyaya dzokuti vabereki vaigona kuona kuti mukwasha ari kutichengeta zvakanaka. Obva wanzi aiwa chitorai nani namainini muvachengete mugare tinotenda muri kutichengeta zvakadi zvakanaka. Also nenyaya dzekuripa vana ngozi ava dzaigona kuitikawo kudhara zvakare kuti aiwa nenyaya yezhara nekuzvarira kutoti aiwa akwedu hatina kukohwa gore rino tipewo masaga 2 asi mudzimai ndeuyu. Zvese izvozvo zvaiwedzera futi nyaya dzebarika. Nechitangowedzera futi kuti imwe inokonzera nyaya yekuti kana muri kuzvarwa vana vasikana mumba, sei kana kuti mai vari kuzvara vana vasikana chete kazhinji kacho, baba vanofila kuti no vana vangu vandofanira kuita mukomana. Saka in that case ndopa vanozobuda manje kunze kunotsvaga because of gender issues dzekuti vanhu vanenge vachiti musikana haana kunyanya kukosha kudarika musikomana. Saka vana baba vazhinji tinotambura nenyaya iyoyo zvakadaro zvekuti munhu anozobuda kuti ndaonorora vamwe mukadzi because ari kutsvaga ari kutsvaga iri nyaya yekusatoziva. Inotori nyaya yekusiziva, maybe tobva tapataura inyaya yekusatoziva because anotodetermine actually sex yemwana asi mudzimai anotori murume. Saka kusaziva ikoko manje ndio kunozoita vana baba vadi vanotsvaga iyo biology I think ndichirasha makataura biology iyoyo kuti iko ngaive iri straight. Vana baba munyasonzwisisa kuti iko anotoita kuti paite musikana kana kuti mukomana ndiwe unitezere. Saka kutiza mukadzi uchinotsvaga musikana chinogona unobvundoka futi nekuti ari kuda kutsvaga ndiwe unitezere. Saka Mwari dai anga atikombora atitira zva. There's another element inokonzeresa polygamy in the area of migration. You had something. Yes, my Papa chitarwa na routine in relation to migration kuti dzimwe nguva munhu anoenda onowana munhu wafarira osangana naye, asi zvekare nyaya yekutsvaga raramo kune vanhu vakuita anonzi marriages of convenience ekuti ndaenda kwakati asi kuti paperwork yangu inyatsondikwanisise kuti ndiwane basa randiri kuda. The quickest way to do it nekuti pane maoption akawanda. Mamwe anoti chimboshanda 5 years kana 10 years tochizokupa citizenship kana kuti permanent residence, asi ukangorora it's a quicker option yekuti uwane mapepa ewayo. Saka vamwe vanobva vati kuti zvikurumidze kuend zvimwe zvinenge zvakatorongwa tsoro dzacho kumba vese vachitowirirana mudzimai nemurume kuti kana wasvika ikoko kuti zvikasikire zvaita iwo varorana neuyu zvobva zvazodi. So that has become one of the reasons dzakunyanyokonzeresa polygamy in our current setting. Nyaya yekutsvaga mapepa nevamwe vanotomigratawo kuZimbabwe. Unotoona munhu anenge akabvisirwa pfuma asi iri unregistered customary law union. Kouyawo mainvestor anobva kwaari kubva voti ini ndiri kuda mapepa angu kuti akasikire kufamba, saka ndiri kutsvaga munhu wekuroora. Mudzimai atori nemurume wake otobvuma kunoitiswa certificate nemurume waasingazive kuti vapiwe kamari kekuti gore ratopera kanenge katoperawo. Saka marriages of convenience ndo mamwe ari kukonzera polygamy and ari kuzokonzera macomplications akawanda nekuti vamwe vakuda kuchizodivorca izvi kuti vaite muchato nemurume chai. It just becomes a whole complicated web, asi ndo chimwe chezvikonzero. All right. Yes. Let's in trying to move on. Doctor, I think I think tingobata zvakare tikataura zvanhasi tichidzokera zvakare kuri kubva nyaya yacho. Pane zvimwe zvinoda kubatana nezvataurwa naNyati. Muchaona kuti nyaya yakaita sepataurwa nyaya yekuchimutsa mapiwa, bondwe and so on. Paitawo zvakare nyaya dzekugara nhaka. Okay. Inoda kunobatana inonzi levirate marriage muBible yekuti painzi kana paine hama dzigere panzvimbo imwe chete, vana vemunhu mumwe chete, then koita uyu mukoma ashayika
asi mudzimai wake asina mwana mukomana, uyu mudzimai asiyiwa uyu haafanirwi kunoroorwa kumwe. Imi vakomana masara imi, mumwe wenyu anofanira kutora mai ake. Muri kupaona paitwe mwana mukomana anomutsa zita remufi. Saka izvozvo hazvipi condition manje yekuti uyu anofanira kunge ari bachura. Saka iyoyo Levirate neGoel yekuridhima ndo iri mubhuku raRuth. In fact bhuku raRuth rinobatanidza Levirate neGoel system. Saka where these two systems exist, polygamy becomes part of that. Because the primary goal ndekuona kuti uyu asiyiwa uyu haaendi kumwe uye paitwa mwana, zvikuru sei mwana mukomana. Saka those systems, whether culturally or even biblically in the Old Testament, then polygamy would arise in those cases. All right, thank you so much. Thank you for that point. But ngatitarisei hedu barika, whether biblical, whether zviri kuitwa mumachechi amazuva ano, whether zviri kuitwa pachivanhu chedu ringava bondwe, but pangoita madzimai mazhinji murume ari umwe chete, ngatingozvitarisai, what are some of the challenges dzinosangana nemhuri dzakadai? Urombo chaiwo senyora. Yes. Ndichifunga kuti nyaya yeGDP inogara ipamuromo. Ndichifunga kuti munoona sekuti loaf 100 chingwa kana vana vari 2 or 1 rinogona kupedza svondo kutoora chisina anopedza. But tikangoisa vana 10 ipapo uye akatora mairi maslice, kune vanotoshota sara akabata bepa achichema kuti chingwa chashota. Saka muchaona dambudziko redu kunyanya iko kwedu kuno kuAfrica uko nderengoti munhu kangona akuafoda kubuda mushopa akarembedza maloaf 3 akutofunga kuti ane mari chaizvo yekuti vakadzi akawanda nevana vakawanda. But kana vavapo reality manje, when reality strikes, akuona kuti inyaya yekutamba nayo ndopakutanga nhamo manje. Vana vanokura zviri zvigamba, upenyu hwekubvutidza ndosika muchiona munhu akakurira pabarika kazhinji ane mukundo. Because at an early age unofanira kudzidza kutozvimiririra kuti chingoiswa murusero wakatoteya mapisa ako echingwa ukanonoka unodya mhepo. Saka muchiona kuti izvozvo zvino neruvengo chairo runowanda panyaya dzakadaro. Ava mai ava maybe vari kuwana izvi vari kudii panokura vana nekuti uyu agona kuchikoro yadi ruvengo rwacho ispider web chairo kuti muti shinda yatangira kupi hazvizikanwi. Saka barika harisi zano raMwari. Ini ndinofunga kuti angave murume kana mukadzi afunga kuita zvebarika, imbozvibvunza kuti ma very crucial utensils emarriage une mangani. Nekuti shoko raMwari ndinofunga kuti dai Mwari, ndinofunga kuti dai raive zano raMwari munhu waingopuwa tools box nezvinhu zvakawanda kuitira kuti iri tools ndere uyu ndere uyu ndere uyu ndere uyu, ndataura semunhu mukuru. But kana tools box rine pinches 1 asi pinches 1 unoda kuspreada pavanhu 15 panotoita bongozozo nemhaka yekuti hapana naturally, hapana kunyanya mukadzi handizivi kuvarume anoda kuti mumwe wake semupinjisi iyoyo nhasi iri kwamaijogonia mangwana ndabva ndasuwa zvikuru. Tiregai kuchema mataura semukadzi mukuru. Tirikutaura nemadzudzu, makomba matema atinosangana nawo paita barika. Vanhu havo vachitiko vangu vanowirira nafani. Handiti muri kuona. What are the challenges? Ndachida kungowedzera pataurwa nawo. Pane muimbi akaimba song yekuti barika ibemberero nebopoto. Kureva kuti vanhu vanogona kuita sekuti zviri kufamba, but reality ndeyekuti ibopoto. Mukatarisa barika zvainoita inotocreata tinoti ma-intergenerational conflicts. Anotomova from magenerations kutoti zvinototangira vana sekuru wedu toto sekuru wangu waina vakadzi 2 ende mune muchitoona madifferences acho kuti awa ndeyekuimba yanhingi awa ndeyekuimba yanhingi hawaonani and all those things. But as I was preparing for this discussion, pane one study yandasangana nayo yatoratidza futi kuti zvinoaffecta especially vana.
psychological development yevana inoaffectika zvakanyanya zvakada sedepression. Vana vanokura zvanga zvichimbota vana puya wanguva yekuti wari kuda kuzama coping mechanisms because wari mubarika setup, maybe chikafu hachisi kukwana, maybe muri kugara muchirwiwa and all those things. Saka vanogara vari mudepression, anxiety, wanoita low self esteem and all those things because it's not like a kind of setup iri peaceful and it's not a peaceful setup iri a bit iri normal. Because for example ari kutarisa pamba pavo vari kugara vari hobo, but pa next is just a nucleus family, baba mai nevanawo. So they begin even to question themselves, what is there something wrong with us? And it started yakaitwa yetu ingachiratidza kuti vana ivavo even muclass kuchikoro performance yavo inenge iri low, they are likely to abuse drugs nema-substance because they are questioning, and zvinoaffecta futi even the psychological ife yemudzimai. Papa chimbotaura paya kuti madzimai they are competing kuda kuzviprova kumurume kuti no, I am worth it, and in the process they are psychologically damaged. Because vari kukombita and maybe that husband is not reciprocating, ari kumhanya but murume ari kutarisa the other side, saka psychologically they are also affected. So those are some of the challenges that are there pabarika. Yes. And barika richiitwa in the setting of church makambozvona zvozonzi iko pacho paisvikira ndimi, pacho panopfungaira muprofita mukuru ameno pamwe akuda kuisa chigaro pana nhingi kana kuti iko akuratidza kuti iko karwariro akandiita sei handimuke panapa. Makaona kuti iko dambudziko nemazhaba anororanwa pamusangano mukuru mazhaba chaiwo, ende mukaona mawarring parties anenge achitungamirirwa nefirst born yekune umwe mukadzi versus another one wekune umwe mukadzi. Ini ndakaona vanhu vachiflya gemenzi richienda rakadai munhu akananga huro yemunhu. Saka shungu dzacho idzodzo dzinotobva futi pabarika. Fuel yacho inobva pabarika. No save station yacho inenge ichita fuel up those things. Yes. Maija Richard Ntoya kwamuri Gono. All right. Pane chirungu chinoti if you spread yourself too thinly you become an expert in none. Saka ukawanza zvauri kuita hapana chaunonyatsobata nemazvo chaunonyatsogona. Saka I think this also applies chero kuissue yebarika kuti kana patongoita barika hapasisina marriage iri fulfilling pamamarriages esaya aripo, either kuna ari kuita barika racho kana kuti kune vari mubarika racho. Iyewo kuti anyatsopointe kuti inonyatsondiitira chaiyo marriage ndei haichabatike nokuti ari kungoti apa kanzatu apa and even time yacho you don't have quality time. Principles SDA effective marriage atinotaura quality time inenge isisipo nokuti now you need wakungoti 30 minutes baba nhasi mangwana vaenda uko. Saka there's no quality time, there's no proper communication. Yes, there's no proper communication nekuti inini kana ndine chandabhoikana nacho handichakwanisi kuchitaura nekuti ndakutotya kuti ndikasika ndataura baba vakutosimuka vakutoenda kwamarwei. Saka hapasina effective communication, hapana bonding time, hapana time nevana. Saka the whole aspect of marriage is destroyed. Once patongoita barika hapasisina pamamarriage esaya ingapointwe kunzi this of these many is the effective marriage. That's true. Ndofunga chimwe chinhu chinogona kutinetsa ndechekuti iko vacho vari kuwanza madzimai ava kanhu kavanomezhesa kuti iko muchato uri kufaya barika iri riri kufaya maybe ibonde chete ndora vanenge vachida kuedza kuti ndiri kuvavhuna vese handiti muri kuona. But ukada kunyatsozvitarisa kudefina kungaite murume kuti zviri kufamba nedefinition yemudzimai kuti zviri kufamba zvinogona kusiyana. Saka munogona kunge muri kupembera henyu rabhauma muchiti iko tiri kuzvigona tiri kuvakwanisa but mai guru muchaona vane muprofita kuti sere vakuprofitwa zvimwe zvamusinganzwisisi kuti chii chaakuitika. Ndakoti ndipfuure nepo zvimwe zvigwenzi zvakakosha kuzvizunza mune chinobuda. Yes.
yes pane tika neglect kazhinji kacho zvataurwa kuti munhu haungadi vaviri kuno mwana anobva atofuratira zvachose kana vana hachavasiya mochitarisa vana vekwamainini kana kuti wasarudzwa wacho vari kutsvukira vari kuenda kuma-expensive schools vari kuitigwa zvese chirega kudaro tinotsamwa asi ava vatodinai vatotsvetewa vatokandwawo saka woshawa kuti munhu abva akanganwa zvekutokanganwa kuti ane vana shuwa mwana wake chaiye abva atokanganwa zvese nekuda kwekungodiwa kungodza I love you kwaenda ikoko saka I find kuti zvine neglection yekutoti munhu achatozivi atova chidzoyi chaizvo kana kuchoka asi atorasa mhuri yake saka mafamilies atova damaged ipapo atowandisa because vana ava vachakura vane bitterness. Thank you so much. Yes, also Nyati, then Gono, we wrap it up. Maybe tichitarisa kuti iko finally tingazvipendere sei zvakare shoko raMwari rinoti kudii. Yes, just to add pane ma two issues andotsaura ekutanga ndekuti ko abuse in polygamous family is very prevalent. Tinotarisa Bible rinototiudza pamhuri yaDavid. Tinoona vana Tama na Amnon hanzvadzi chinorepa sister. It's a polygamous marriage. Hapana exactly. Wakawandisa. And you see kuti even David wacho mukatarisa even the way he responded to this issue, it's not satisfactory because he seemed to be more like a divided father. Because attention yake haisi kunyatsa kudirectwa kumhuri yake. Saka you see kuti ko abuse inoitika in those polygamous families because hapana parenting iri very proper. Baba wari busy kuda kufadza madzimai 10 wari kumhanya, maybe mai wari kumhanya kuda kufadza baba. There's a lot of competition and in the process children are neglected. And mukatarisa even response yana Absalom takudzoka Bible inobuditsira futi the intergenerational conflict and the bitterness that happens in families because Absalom akatonyarara as if but achitoronga tsoro dzake achitoronga dhendi rake saka zvinotiratidza futi kuti zvinobreeda bitterness in families. Saka the other thing chinoitika muma polygamous marriages is infidelity. Say baba wane madzimai 10 kana to be honest with you there's no way in which he can satisfy them all. Kutonyeperana chaiko. And also issues of protection. Exactly. Samtonotiko mudzimai anotozona kuti panapa kana ndiri kugara ndiri mai nyamazana but zvimwe zvinofana kuitika biologically I am not satisfied. So maybe anenge wari wechidiki nyama dziri kudhimandawo and all those things. Ndipo unozona munhu akubuda achibuda kudaro anodzoka nezvirwere baba wari kumhanya nekuko mainini wari kumhanya nekuko amaiguru wari kumhanya nekuko wese wari kusangana ipapo nevirus rawo achisanganisa. Saka muchona kuti pane a lot of infidelity, STIs nezvimwe zvakasiyana zvinoitika in those polygamous setups. Ini pandakaroora sekuru wangu hanzvadzi yamai yangu akandudza imwe point amino ndechokwadi but wakati muzukuru usafe wakaita small house because pamwe pacho unogona kufunga kuti mudzimai haasi kuzoona ende toita sekuti akanyara but if you are not careful she can revenge. Unogona kufunga kuti akanyara but utozoona kuti manga achitoitawo zvake nekusaidi uko then mupanana zvirwendo pana umwe akadirwa mvura next time dirai ari mafuta saka infidelity inoaffecta ishuwa muri kutaura chokwadi Nyati. Ndine shamwari yangu zasuko kwamurambinda uko bhururu wangu chaizvo kwete sekuti topinda chechi tese kuwirirana taiwirirana anga ari rume dasvanana rerume but aina vakadzi wake 7 handiti muri kuona nayo chiripo but I want to tell you kuti ko akadhiridzwa nekurwara akaita dongondo kudzoka kushiringa angosara amuti kudai kuparara kupera kuita kusvotoka nyama dzese and finally he just died. I saw it with my own eyes. But in his heydays airira aibaka sawira ine shopu yake handiti muri kuona
tichiwirirana fani zvakamira seiti shamwari taifarirana chaizvo but akadhiritswa nekurwara chaiko and he died. Vana vakangosara vachiti kwake vakadzi vaya havasina chiripo zvaotoparara and achizvifurira nekashopu ikako kemazepe kaanga aroora vakadzi vakawanda ende zvikamudhiritsa ende chiri kurwara chaiko kaisomudhiritsa ende he confined in me anditi muri kuona yes gono saka ndofunga tichipedzisira tiri ipapo zvinodyarawo zvakare nherera nechirikadzi nekuda kwokuti pamuri kutaura apa munhu wana ashaika but patoita chirikadzi nomwe nherera hatichatauri muri kuona saka zvinobva zvatorema zvinhu zvacho kana zvamira zvakadaro so ndo zvimwe zvezvinhu zvinogona kuitika. Tichapedzisira tiri panapa tichingobata papfungwa yekuti mubhaibheri urongwa hwaMwari chaihwo ndewekuti akasika Adhamu naEve. Okay, saka marriage is supposed to be number 1 permanent, number 2 heterosexual zvichireva kuti murume nomudzimai, and then number 3 monogamous. Ndo zvatinoona pakusika kwaMwari. Ndo zvinhu zvakanzi naMwari this is very good vachipedza kusika iri monogamous saizvozvo. Saka ndo ideal iri mukati meshoko raMwari. However, kana tichitarisa mubhaibheri tinoona kuti zvikuru sei tiri muOld Testament polygamy is there and but it's regulated. It's regulated. Asi iriko zvichinobatana neculture yemasemites because maJuda maIsraelites masemites. Abraham akabva kuIraki. Okay, saka masemites ivo variko nanhasi Middle East yese nanhasi tsika iyoyo vanongori nayo. Kunyange maJuda kuIsrael uko ndo inotongori ndo mararamiro avo kusvikira nanhasi. So asi kana takupinda muNew Testament tinoona zvakare pane tsimbidziro yemonogamy. Saka zvinoita sokuti Mwari vari kutora vanhu ava pavanga vari then there's a progression achifamba nawo zvishoma nezvishoma back to the ideal yekuti tinofanira kurarama takadai. Pfungwa iyoyi yekuti murume mumwe nemudzimai mumwe inotsokodzerwa naMalakai ndo patiri kupedzisira tiri chapter 2 verse ya 13. Apa panga pari kuitika serial polygamy yekuti vari kuroora vachiramba voramba kuti varoore voroora kuti varambe achingodaro. Saka verse 13 kusvika pa15 munoitawo izvozvi munofukidza aritari yaJehovha nemisodzi nokuchema nokugomera, naizvozvo haacharangariri chipiriso kana kugamuchira nomufaro pamaoko enyu. Kunyange zvakadaro munoti nemhaka yeiko? Nekuti Jehovha akanga ari chapupu pakati pako iwe nomukadzi woujaya hwako wawakanyengera, kunyange ari shamwari yako nomukadzi wako wawakaita sungano yako naye. Ko, haana kuita mumwe chete kunyange akanga ane mumwe mweya wakasara here? Zvino wakaitireko mumwe chete? Wakatsvaka rudzi rwaMwari. Saka chenjerai mweya yenyu kurege kuva nomumwe unonyengera mukadzi woujaya hwake, nokuti ndinovenga kurambana. Zvikanzi naMwari imi mweya wangu wakazara muIdheni mweya hauna kushota, mbabvu dzadziri ti, but Mwari wakaita 1. Zvikanzi why 1? Zvikanzi nekuti wakatsvaka rudzi rutsvene. Nekuti izvi zvimwe zvamakuita izvi zvine bongozozo nebvoringo nebonyatsanga risina mwezha amabiribobi anobuda umu. Mwari vakaita izvi maune, mweya wanga uripo kusika vamwana Eva Hobho, mbabvu dzichiripo dzasina kupera, asi Mwari wakaita 1. Saka ndozviri kunzi chiregai kunyengera madzimai kana kuti varume vamakaita mhiko nawo pamberi paMwari, musavanyengera. Nekuti Mwari anoti ndanga ndiri chapupu, handidi mhiko dzemapenzi. Saka tinozvitorera tsamwa yedenga. Thank you so much. Maitai, toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi. Chimwe chinhu chinondishamisa ndechekuti iko muridzi wepurazi Mr. Falken
Don vanenge vaine purazi rese ravo nematractor 76 Nemaworkers 500 nemasender pivots 52 zvese zvinenge zviri zvavo vachiti vakasvika pamusika wokuendesa soyabeans vanomboita hoo vachiloda soyabeans yavo mumasilos vopiwa mari ine mutsindo yekuti iko vanotransporta mari vanouya vachivagadha kuti vaende nemari yavo kubhengi vanenge vaine mukadzi one but munhu anodriver tractor one of his tractors anenge aine 14 vakadzi zvoizvo zviri kundinetsa parudzi rwedu saka mwari dai anga akukomborerai vanhu vatema panyaya yekuwanza vakadzi ita munhu one umufendese nerudo mwari anokuropafadza anokukomborera zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira musvokosva pachirongwa Family Matters. God be with you. Amen. Amen. Tichazondofarayo heyo nyika tichagara namambo weyo nyika tichazondofarayo heyo nyika tichagara namambo weyo nyika. Haleluya, akapenda korona yeumambo wasotete Mungu haleluya, tichagara namambo weyo nyika. Heyo nyika tichazondofarayo heyo nyika tichagara namambo weyo nyika. Kana tapedza basa nemchinji haleluya, tichapenda korona yeumambo wasotete Mungu haleluya, tichagara namambo weyo nyika. Heyo nyika tichazondofarayo heyo nyika tichagara namambo weyo nyika. Haleluya, haleluya, akapenda korona yeumambo wasotete Mungu haleluya, tichagara namambo weyo nyika. Heyo nyika tichazondofarayo heyo nyika tichagara namambo weyo nyika.